ZANU-PF yodeploya vanhu veFaz veForever Associates Zimbabwe aiwa kuti vanobetseredza pama-by-elections ari kuitwa musoro anhasi aiwa kuHarare East nekuMondo Pleasant. Aiwa vanhu vachema-chema sezvamuziva kuti Faz mugore rapfuura pama-elections emuna 2023 aiwa vanoti ndo yakabetseredza ZANU-PF kuti igokwanisa kuhwina ma-elections igokwanisa kuriga ma-elections awa. Vanhu vakuchema-chema vachiti aiwa zvakuda kuita muma-by-elections aya futi. Sanaendera masviko abuda munhu amusoro anhasi ndibva subscribe like utina on the bell icon. Roti vina mura munonyogwa muchinzi the two constituencies fell vacant when Fadzai Mahere and Rusty Makam resigned from the parliament in solidarity with their former Citizen Coalition for Change leader Nelson Chamisa after he quit the party in a half-sighting infiltration by the ruling party ZANU. ZANU-PF has revealed that it had deployed Faz and Heritage Trust members at each polling station to secure victory in the by-elections. Saka zvatongobuda pachena vanhu vakati aiwa saka apa ZANU-PF kana yadeploya Faz zvatongoreva kutongoti ma-elections aya vatotora futi vatomahwina zvatongova pachena. Aiwa vanhu vochema-chema vanhu vodemba chipotudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinda mucomment section medu usangana wasubscribe kulika wachena on the bell icon. Kutongochana maupdates andokupa pano paZNews Live.